undochengetera mandiomesera imi vanei mangwarisa vanei kuti yamandibetera nhasi tanga sina kuzvitarisira musoro wangu uchinzwa iwoyo nhandida kukuuraya murodhi ndati ndaona nyoka ine mutotoro inondoda kuenda iri ndatumwa ndakatumwa kuva nevaroi uri mwana mudiki wezvinokuuraya nyoka yakaita kuvauraya yakaita kutomuuraya tichafamba ichokwadi uda kundiuraisira nyoka yangu nezera yako iwe mwana iwe saka nyoka yako zvapera nenyoka yako taura iwe zvapera bana zvapera ibva ipapo ndakandati ndandatunozidzira kuti asi ndaona jodi totangirwa wondipisa daingosina kudai munhu akangwara asina kundiona ndachida kungaurayira murodhi ndakutyai ndakutya ndiwaniko nenyoka akaoma